amapenda ako aicheka rona roro angeke kudala akasotosakara seko akasotosakara kare it's about 35 to 40 years ago. Unaona uyu mpwelo mishonga yakanga itemera pagondo atuluka nayi kudai kunoshaisa mabasa mukati menya apwelo mishonga yake iri munyama dzake tikatarisa umake umu muone ane nyora dzainadzo dzaakachekwa ndo dzaimutsa ndo dzaite kana svika kumwana akada kubata mwana kana uchini angasina nharo angasinganetsi kunyanyamesa apa vamwesa apa ndoona makarikitiwa nayo munozvinzwa dati mese makaita se makarohwa akakura naye negondwa utuluka kurikitwa kurohwa bonde naye mudharaunda saka uyu adatopiwa mushonga chane kutsa izvozvo saka mhiko dzake dzanga dzikachekerwa muropa rake mumiri make saka anofanira kuti agezwe zvipere pamuviri pake zvekukushandisa igondwa uturuka nekudaro achaita kugezwa nemushonga wachapiwa nasekuru wekuchaya nekurutsa izvozvo shiri sekuru shiri shiri sekuru shiri tibvure gezi da kupasa apanze chinchino chozofita alright totouya naye munhu izvozvo uya naye sumuka ubate dota usanganise dota namushonga sanganisa dota iro nemushonga uri muhufi momo sanganisisa mixa ya tokwata tora kuputa masoda ndasiya kunyangawana tora mushonga yoyo bada so yeah Fesi yese nemusoro wese ndasiya kunyangawana Fesi yese nemusoro wese ndasiya kunyangawana ndasikara uyazvida futi handizviite pasekuru because zvinhu zvakasondokanganisikawo nekutsonga handidi kutombodaro kutondinyangadza sekuru vatokasirwa sekuru vakuri kutsonga undopiwa ngekutsonga yoyo mupembero zvizosakene kutsa zvozvo tinobvisa roho ipapo shekasheka mushonga wese toratuma kapembora mupasi muisire mukapu momanwe uviri nemakapu akwane maviri muisire kape zare mvura garina amwe takusuka uroi 5 hours uroi wakenonga wapera mawazi mangani hanzi uroi unopera after how many hours 5 hours yeah unenge wasiya ndizvo nai apo ere uyu ndaipesa pandairinga pachiringiro changu pagirazi rangu chiedza kutaura kuti pane chidhoma here pane nyanga here pane chii navana cherechedza nezvesa solution kana muchiti aiwa tine vamwe mabhega akai mamunangana nechirimo mumwe uri wakaitozva kuti uri munyama saka mwana vakuti handitoa zvino akati aiwa handi handinyarusa aitozva kuti ndakaita sei ndakazvitakura ndege kare hazvisiri zvene handirambi basi ndozati hamuna shiri pamabhegi mangu zvecho handinawo shiri ndakatozosondorasa vatafunga zvaparagawo kare zviri pai kuti zvakandopinda muropa handirambi basi zvinhu zvake zvava zviri muropa nai
morinzwa natsuno kana pangaite murapa inorapa kana mukati memusha asaindomunyenyeredza ngasingamutaurire chokwadi nai aimunyenyeredza ngasingamutaurire chokwadi ndoti nawe yaita mhuri dzake angasinaomira zvakanaka avana vauda kuchisunungurwa imuchienda munotsvaga 2000 mukanga muri 2 ne2 kg yerice richena ira risina mavara dai moyanaro naika moyanaro ndoti mozonotsvaga mvura inoyerera muchira muchiperekedzera kwairi kuenda so kuperekedzera mhepo nai kakubwa kakazara moyanaro kugadzira mishonga kuti usunungure muwane misha muwane mbereko nai mabando munoiperekedza kwairi kuenda so kwete kuichungudzira kwete kuita opposite nekwairi kubva munochera kuperekedza matambudziko nhamo nemadzidzo nai mawasunungura ri baba vana baba mavaregerera masunungura apa usati wasunungura kwaiwe wasunungura okay thank you andipanza apo ere kana pane mwana mubvunzo pano akagara apo imuchasara kusunungurwa kuti mugadzirwe mishonga musunungure mufambe kukachena nai muri pakusunungura munowedzera mukaka inoita 6 liters mesati tukenyedzeraisi zvese pamunodirwa musunungura mune kutaura zvezvaushure yako munhu mapedza kudaro unoenda panze apo mopiwa mapepa emadhirivharensi munonyora nhamo dzake pepa rakakura mudambo rain 2 divided mwe pasi mwe musoro monyora shuri yake nhamo dzake mapedza moisa museshitomo ndokumo museshito yari yapa iri pakona ndiye andogadzira madhirivharensi angava magobic center kungava kubirwa ungava kuita sei ndoma ndogadzirira ine nguva yekuya inopiswa ine nguva inogadzirwa pasina bopoto zvaitwa izvi ndoda kuti muende zvakanaka pasina kupopotana ndizvonai zvabviswa zvavadaira ndo zvavo zvimwe kana zvava zvako zvava zvemanext door zvadai mona zvandavarisa ufune mushonga wandaropafadzana yanyaya yekuti kana kuine vamwe vachada kuvamusa mukati menharaunda nenyora dzavakachekiwa dzedze havachakwanisa kubatiwa nai asi vavanaiza tatenda sinungasiya nzvimbo dzangu chienda panze apo ugara umwe mvura yakwa ugara ududze nechimbuzu nhasi shamwari yako chimbuzi munhu akaanoti ndiriko kuno ukanonoka mwana upinda uri mumumbuzi 30 minutes wakagarira pachemba ande panza kutora uro unenge uri easy kasi kata kubudisa kunorwadza anini atenda